Iwe ndo 13 ere iwe ndo 13. Makuda kundibhowa manje. Bozi mimi kakana mamukuramba muchingondishedza muchingonditi wene chakati ndakugira zvinhu zvese Makuda kuramba futi. Hello? Tafoma musical. Nopengere. Yo kwana iwe. Ndokto phone wakati. Yo kwana iwe. Kwana. Ndozo ndakakutorera umusha izvo. Phone ino rero ripo. Ndasingazi. In manyotenga ya time up. Sina futima. Manyotenga ya time up. Kukana iri client. Manje ndoziva kuti manyotenga ya time up uvharwe futi. Airtime yerudzi. Ndokurowa. Wesi ndokurowa. Manyotenga ya time. Ndiro ndikuda bati. Uchinjo. Ipo. Mina ndikwereta. Amune ya time. Hello makadini. Tinofara kana mchifara. Taona missed call yenyu. Mdaiswa marketing. All right. Kuchi Mount Pleasant. All right, mira chisvike baba. All right, maita basa. Marketing chete. All right. It's okay, maita basa. Okay. Tema ndudza kuti iri kuringa kafonera. Wesi ndokuro ndokukwatura. Iwe. Tora ngatungedze zvinhu kanji. Ongedze. Makize motaro. Ladies mfana rakapusa iwe. Iwe wesi. Unopengere. Iwe. Waisa ma blinds eromo. Kwa marketing roads. Kasika vhara apa shamwari. Time. Yemfana yoyoka. Nchakusiya kumusha. Man. Kasika. Sakana deshana machinda. Sakana deshana machinda. Nyango zino sacho zakatika. Sakana deshana machinda. Asiri mwasu wate chawina. Asiri mwasu wate chawina. Asiri mwasu wate chawina. Kana mutane 15 years chiuba reka 15 years? Yes. But muti mune ayiri ndatiri hombe wesi. Tora kadiki. Uyane diki. But muti mune 15 years kai matanga za marketing. Pesa maiti. Iwa tinamu asina kuisira. Ferdinand ndiwo mona shop yake. Ferdinand inonzi peace security. Ndimanga iserva Peace security. Ndanyeba wewe. Kumbaka wingi. Wingiti. Wingiti. Hapana ungi student itorema but atizongocha uri. Saka Unawaini takazira gasi hakuna makambani magasi tafesera akawanda kunenda Mount Pleasant haiti kweso tarowa kweso kukadero ananastana wakamupinda mu sana kusenda big company chatofondera mchembere chicho wena kanga nyadza zinachinakidza matumuda chini yane poti iwe ndo 13 ere iwe ndo 13. Makuda kundibhowa manje. Bozi mimi kakana mamukuramba muchingondishedza muchingonditi wene chakati ndakugira zvinhu zvese Makuda kuramba futi. Mumborani kwemi. Language ipi? Language ishona ka ima mundifunza kuti language ipi. Ilanguage ipi pakuda sei? Tinotozvigona zvamuri kuita izvi. Language babase. Hapana kuti language babase kuita sei? Ishona pane language babase ndoipi iwe? Pana ndakakutora kumusha iwe ndikudzise basa kana. Azvingana basa rezindura. Pakambani pani. Pakambani ndipenyu kazvatinongoziva. Makundibvunza futi ndipani. Amuzivi ndipenyu. Pana ndakufonera munhu akandipa achiti unondigone ndipi kune foni. Nei imi zvandicharowa pabasa pangu ndino. Ndinokurova izvo shuwa. Ndinokurova ini zvokujairwa ndo zvandisingadi. Nombozvida here. Burukai ipapo imi chuye basa apa tichinjani. Mune zvinobhowa sekuramba uchitumwa ndipo chipikiri ndipo sanga. Burukai ipapo. Ini ndoburuka pabasa pangu. Tingatei mashandiro. Isu tisi mamwekazi kapanapa makutotitiwanga. Munopedza makutosvika nekumba futi. Munojairira vanhu mimi. Tombozvida here.